ndobva ndangoti pamwe nyaya ichapera kubva 2022 iyeye ndakambe ndakanyarara ndakashingirira, but akazosvika pakunditsanangurira kuti iwewe ndakafamba ndikakubata kuti une uroi hwaurinawo, mukadzi wangu ari kutadza kubata vana pamusaka pako. Saka inini pese apa zvakandidya mwoyo kusvika pakuti murume wangu akuti ndikabika chikafu haadyi chikafu chandinobika, achiti handidye chikafu chemuroi. Anorara mudhaining, achada kurara mubedroom mangu, achiti handirare nemuroi, handisisina cheupenyu chandicharonga newe nekuti uri muroi. Akasvika pakufonera chero vabereki vangu, baba vangu namai vangu, achitaura kuti haachakwanise kugara neni semukadzi wake nekuti ndiri muroi. Torai mwana wenyu nekuti muroi ari kudya vana vemukadzi wangu. Pese pandinofamba ndinomubata kuti muroi. Zvinova zvakandirwadza kuti ndisvike kuya kuno kwamambo kuti ndivhenekwewo tionekwewo kuti uroi hwacho ndinawo here. Ane mameseji chaiwo ainditumira mufoni mangu ekutaura kuti ndiri muroi, ndiri kudya vana vemukadzi wake. Ndingangoti panguva imwe ndo zvandinokwanisa kutaura. Saka madzimai muri vairi? Inini mukadzi wake wacho iye handimuzivi. Ndakatongonzwa nemameseji nekunditaurira kwaanoita, asi handimuzivi mukadzi wake waanotaura nezvake. Imi mune vana vangani nemurume? Inini nemurume wangu uyu tine vana 4, 2 vasikana vakaroorwa, 1 mukomana ari form 4, wekupedzisira wacho ari grade 7. Tine vazukuru 3. Vazukuru vangani? 3, 2 vasikana vangu vakaroorwa nemurume iyeye. Uyu wari kuti mumudya vana wangu ndiwa? Handimuzivi, ndakatonzwa nekundiudza iye mukadzi wake wandotaura kuti ndinodyira vana, handiri kunepa ishe wangu, handimuzivi. Haana ngouya pamba? Handimuzivi, ndakatongonzwa nemameseji. Kana foni yangu pamheno kana muchinditenderawo kuti zvirimo zvaindinyorerawo murume wangu zvoruroi hwangu. Foni yangu sangana hazizopinda mumaevidence abhuma ngekuti ndakarega uchititaurira kuti izvo hanzi uri kundipumha kuti ndiri kuroya mukadzi wako, saka ndikudawo kuti ndizive kuti uroyi hwacho huri pai. Muno mundare mamambo ndo munotaurwa chokwadi kuti mukadzi wangu ari kuroya pakati, so that mambo aone kuti uroyi iwo hubve. Pamusoro imam, pamusoro vedari vese kwana zvanoita izvozvo. ndingangoti chekutanga regerai nditi mukadzi wangu mukuru, mhaka yekuti ndati mukuru ndina madzimai maviri. Mukadzi wangu mukuru ndinomuperekedza kuchechi, togara kumacheki. Mukuru uyu watakagara naye amhangana ndiye mukuru. Ndomuperekedza kuchechi, chechi yanonamata iye iri kuno kwarusape, isi tinogara kumacheki. Ndinomuperekedza nemotikari yekubasa kwandinoshanda. Pamwe pacho ndinokundikana anouya nevana vake nemabhazi tozoya tosikomutora. Mukadzi mudiki anoenda futi kuchechi yake iri kwagoto, ndinongoita saizvozvo. Vese vanonamata kuchechi, uyo anopeta Johani Masowe echishanu, mukadzi mukuru. Mukadzi mudiki anonamata inonzi Kururama Apostolic Church. Saka vese ndinovaperekedza zvakaenderana. Panyaya iri kupumwa uroi ndinoiramba ndichiti haizini ndakaitaura. Yakataurwa ndaperekedza mukadzi mukuru pachechi yaanonamata iye nemuprofita. Inini ndaperekedza semunhu aenda nemudzimai wake muri murudo, ndakangonosi kugara apo. Handiendi kuchechi apo nekuti inini ndinomwa doro. Pamwe pacho ndoti ndikamuperekedza paflyover paanonamata ndinotoenda paflyover pamashops ndonomwa hwava ndozovatora pakudzokera. Asi musiwo ndandisingaridi doro pandavamirira pachechi ipapo. Ndamira ndakabva ndazoti chechi yapera, vanhu vachiprofitwa nemuprofita vati baba vanyowane vasiri muuniform sumukai. Kureva inini ndasimuka zvikanzi baba mudumbu menyu mune zvakasangana sangana. Zvandiri kutaura makajiswa. Ndiri kuda nzungu dzakakangwa. Munoenda pana vakuru vepano pachechi vamwe vanoti masvondosi.
munotenga nzungu dzinoita dhora nebhodhoro rekokokora ndikurukisei zvamakadzidzwa. Vadzimai vangu ivavo vamhangara nyaya ndo vakatotenga nzungu dzacho nebhodhoro rekokokora racho. Tisina mainini musi iwoyo ndamainini vanoenda kuchechi kwavo vegano. Saka takudzoka takaudzwa zvekuita ndobva tatomira tapfuura patogeta apa tichidzokera kumacheki nemhuri yangu. Ndobva ndatoita saizvozvo ndikatorutsa ndikatora nguva ndikaita 1 hour ndichirutsa zvokutadza kuti ndichatadza kudrive. Ndikatonotsanangurirawo mainini kuti ndo zvaitika hasi izvi zvakaitika gore rakapera. Right. Tabva ipapo takaramba tichiperekedzana kuchechi tichidaro. Ndobva muprofita futi zvati baba imi ndiri kukudai nemadzimai enyu vai pachechi pakari futi pa. Ndobva ndanoti mainini handei mainini vanoti nikisi inini handikwanisi kufamba namai guru because ndinoona mwoyo wamai guru akuti haadi kumhoresana neni. Ndobva ndavanyengetedza kusvikira ndauya navo vese vari 2 namai guru mukadzi mai guru sisi wamainini vanga varipo muswaso nemukadzi wangu mukuru. Tasvika takapindazve chechi yavanopinda iyo mukadzi wangu mukuru. Ndobva tazobatsirwa takunopedza chechi muprofita wakare iyeye futi. Ndobva ati mamisikereji ari kuita kuna mainini ari kukonzeswa namai guru. Sunungurai mwoyo wenyu mukukutu, mwoyo wenyu mukukutu. Sunungurai mwoyo wenyu muite semunhu anonamata. Ndobva tapuhwa kundiso, ndobva tapuhwa minamato, ataenda naye kudzimba kwedu. Mainini wakaita mamisikereji inofuka yaibva handina mwedzi miviri yabva iyi yayechishanu. Yekutanga yakabva pane 8 months, yechipiri pane 7 months. Zvichidaro yekutanga mwana wacho anga ari mukuru tikateera kutoviga riri kurinda racho. Yechipiri kusvika iyoyi yekupedzisira takamuviga futi kwatakamuviga ikoko. Saka nyaya yangu iri kuti tisati taita zvese izvi chazoita kuti ndirore mukadzi wechipiri mune zvaingonetsawo mukugarisana zvisiri zvaidiwe zvokuti ndingapomere mukadzi wangu kuti ndingamuunze mudare muno. Zvinowanikwa kumadzimai, zvinowanikwa mukurarama zvekuti zvidiki-diki zvandakatodeedzawo tete ndikavafonera ngati tete uyai kuno mutigadzirisawo. Ndakatombodeedza ivo ambuya wangu vakauya vakatombotigadzirisa zvakanaka pazvairamba zvingoitika. Vandazoona kuti hasi kutaura kwavaita kuti tane 27 years nevana vatoti wate vana izvozvi zvavari vega vamwe vakatobva kutripide zuru mai havako. Tete vakarambidzwa kuuya ndavadaidza. Tete vakati iwo ndinotokumbira mvumo kuna ambuya vako nekuti ambuya vako havazvide. Ndobva ndavati ashingirirai tete muyo ndobva vaenda nokumbira mvumo. Handizvi kuti vakanoonani pavaenda kumusha bva vandifonera vachiti ndiri kutobvapo izvezvi pamba pati zora wako ambuya wako vati inini vana vangu ndini tete ndini ambuya zvese hakuna anoenda kumwana wangu. Saka tiri ipapo ndakatifonera vamwe tete vari kure kune vasiri vaya vamboenda kwaambuya vangu vanga vari padhuze varambisa vari kure vaya bvakukumbira mvumozve yekuya kuzotiyanamisa mukugarisana. Apa ndasati ndaroora mumwe mukadzi taigara topedza 1 week tisingatauri tese nemukadzi wakagara handikwazise haita sei. Saka ndakangoona kuti bheta ndikomuchengeta nemhuri iyoyi asi ndoroora mumwe mukadzi anokwanisa kundiwachira hembe nekundiitira zvese ndekurara 1 week ndisina mukadzi mumba futi pasina bonde. Saka handina zvandinavo handikwanisi kumuramba ba nekuti ndinomutenda zvikuru mhuri yakatiberekera iye ndomuda zvisingaiti mukadzi nemhuri iyoyo yainayo nezvaari chaipa pandiri pano mambo. Ndinoti mbudzi yaberekera pavanhu yatiita ndirwei imbwa zvayatoya padare panoga ndadotenda zvikuru ndinoombera mudare kuti mundibatsirewo panyaya yekuti mamisikereji nezvakataurwa nemuprofita kuti muprofita kana akandinyepera mambo ndinokumbirawo ndiri mwana wenyu ndinopuhwa mhosva kubudikidza nemuprofita. Haiuye mhosva iyoyo ichibudikidza nezvatakaudzwa nekuti ndaive nemukadzi wangu. Mukadzi uyu akandipandukira akangoti ndakuenda kumusha. Aenda kumusha akanopedza 1 week. Ndikichitomufonera kuti dzoka achiti ndichadzoka. Dzoka achiti ndichadzoka. Achidzoka akauya naambuya. Vanofamba vese vachiti vakakwidza kuya kumba kwangu vanodzokera vese. Vakakwidza kuya kumba kwangu vanodzokera vese. Izvo zvari vese.
vauya muno muMarisapi vakandifonera vaina atezvera wangu vachiti huya kuno. Ndikati ini handikwanisi kuya ikoko kubasa kwangu, ndine kachiremerera, ndinopa mainputs nzvimbo yese yaInyumambo inoi varimi vefodya vamunoona vachirima fodya vekupremium tisi tinovapa mafertilizer. Saka ndatokumbira izvozvi kuti mande chakatocha kusvika Friday ndipedzise kuvapa mvura yese yadini yanaya. Saka vauya muno muMarisapi vakandifonera kuti huya kana wakundikana kuuya kumusha kwavo chuya tisangane Marisapi. Chakaita kuti ndakaramba nditi basa rakandiwandira. Chakaita kuti ndirambe kuenda kumusha ambuya vakati mukwasha ndinorowa. Vari munhu vakandifonera vachiti ini mukwasha mwana ndinorowa. Ende ndibva ndaona kuti ndikarohwa naambuya ndonga semunhu anoshandawo basa rakati kure ndonokuti kwamu hamene kuti zvaizvo ikoko kuna varimi vangu futi kudhuze ikoko. Handibva ndati abheta ndirambe ndichiti basa rakadini. Ndauya muno muMarisapi ndakafungidzira kuti vari kuti huya timboonesana nekuti ndaikombirana ndichiti pane zviri kutaurika. Handina kupuma kuti zvikunzi muroi. Ndakati pane zviri kutaurika pamwana wenyu. Saka iwe imboenda kumusha unoti kunana baba pane zviri kutaurika pandiri. Handizi kuti akanotaura achiti iye vabva vachinditi tisangane Marisapi bva tisangana parengi. Svondo rapera. Kubva gore rakapera nyaya iyi ichinetsa. Tasangana parengi svondo rapera ndaifungidzira kuti vachati hatitsvagei muno muMarisapi tingoenda timbonotsvaga vakuru vakati chin'anga chinyepi chiteedzere. Tada kungononyeperwa tiri vairi tinana atezvera wangu tikanyeperwa pano tonyeperwapo. Takabva na 6 o'clock makuseni kusvika na 3 o'clock kuti titongana takagara parengi vachiramba kusumuka. Hanzi ambuya vachiti inini muprofita yeye ndiri kumuda akakuudza iye kuti mwana wangu muroi. Ende vakabva varamba kufamba neni namanje havasi kuda kufamba neni. Havasi kuda. Saka vachiya kumhangara yeuroi yavari kumhangara mambo ndinoiramba ndisiri ini ndakaitaura yakataurwa nemuprofita wekuchechi wemudzimai wandakaroora. Mudzimai wepiri hama dzangu dzakanditi unofanira kushuma mukadzi mukuru kuti wawe nemukadzi wenamba 2. Ndobva ndadaidza munengina womukadzi mukuru ambuya wakanga wauya futi musiwo kunyaya iyoyo. Handizi kuti vakautipirwa nani. Vauya varimo mumba imomo muningina womukadzi mukuru uyu namukoma vangu varimo nasekuru vatoti sekuru vekumusha kudzinza kwemukadzi mukuru vaivemo nambuya zvese. Ndobva ndavaipa introduction ndikati handiendo kuradzai mombe iyo inorima pambiri nzuma iriko kumunda kwangu kwandinorenda ndinongoti kundinorenda chidaro. Ava vanga vatotipwa kudhara kuti musabvume mombe ipi. Zvavanoti havavazii mukadzi wepiri. Mukadzi wepiri tiri pamba pedu nenyaya dzemusha medu takadedza tsikamutanda nekuda kwezvainetsa musha medu zvisiri izvi zvatiri kutaura muno. Tsikamutanda akasvika kuti toda kusiya ndabatanidza vakadzi vako tisati taita zvekumushuma mombe. Vakatosvika kugadzirwa pamwe chete pasi vakanzi garaya avo vakatsurwa nzi mwoyo wako mukukutu. Panapa pachaita dambudziko ramai ava nemwoyo mukukutu. Saka ndiri panapa ishe mambo ndiri pano mambo. Nyaya iyi ndiri kuiramba ndichiti yakataurwa nemuprofita wekuchechi kwavo. No, it's okay. Right, iyo wadare. Manditi nchirembo wedari vano. Ndawaende kusengo chikuru wakadarisi. Murume aone kutaurwa izvi. Kuti mai wagenya kutaurwa. Murume apanda kuti mai guru vakavanoziwana iwo mai guru ari kuramba. Zvakataurwa nemuprofiti wekwamai guru wacho iwavawo vachienda wese vanotanga vanonzwa zvinhu zvinotaurwa kuseri kwechuru tozoyayo nyaya yopinda ndo maoneramo zvakanaka. Pamazwa pachinzi ambuya ndini mai vemwana nababa Baba vari vapi? panhorondese yakachitaurwa nemukwasha wangu
hamene kuti ndinowanzwa here mukana wekuti nditsikewo tsoka dzake dzezvose zvaataura pamusoro pezvaanga achitaura pamusoro pano. Kana mukana wacho uripo ndinokumbira kuti nditaura. Taura itinga. Ndingati gwagwagwa. Pamusoro penyaya yanga achitaura yataurwa nemwana wangu yekuti ndakakumawo. Zveshuwa mukwasha wangu akagara mwana wangu zvakanaka. Ini ndakatozokahadzikawo ndichinzwa mukwasha achindifonera nokuti apane mwedzi mumwe chete. Achiti ndaikuonai semunhu kwai asi ndazoona kuti mune mwoyo wakaipa nekuda kwekuti mudzimai wangu izvezvi kutaura munhu kwandiri kuita ndandaenda kumuona bhora asi ndadeedzerwa zvichinzi mukadzi wangu mudiki atobudisa mwana nekumakumbo anova mwana vari kuitiswa mamisikereji nemwana wedu. Takakuti ngatifambe murikutama kufamba zveshuwa nhoroondo nemitauro yekuti mwana wangu mure mukwasha aizvitaura pese pese kusvikira tamuti aiyo nababa tagara pasi mukwasha kana uine dambudziko rakadaro uya kunokunda tigare pasi tifambe zvauri kutaura. Paanga achitaura kuti tete vakadziswa naambuya handina kudzisa teteni hameno mafonero akaita kuna tete achitaura nyaya yeuro tete vakazofona bheki kwanzaziyavo ichiti ndo nyaya yabva kumuramo wangu kuna chinoda asi ndaona zvakarema kuti ndisatete ndifambire nyaya yeuroyi indatodudukawo nekuti ndiri mwanasikana ndamuudza kuti kana yanyaya yeuro yakutoda baba acho ndivo vafambe nemwana kwete nekutukoza yandoturira hanzvadzi yangu uroyi wandabata kana kuti wandisina panondiremera. Saka zvakadaro nyaya yakaramba ichitenderera kusvikira tazoti mukwasha zvawaramba kuuya kuno zvazvakadii nhai baba kuti mwana wedu wacho achiuya kuno tibvunze kuti ndizvo here zvekutaurwa nemurume wako kuti masviko ekusangana nawo zveshuwa akapa mwana uyu mari yebhasa rakawo auya akasvikopedza 1 week yamagwa achiti akamboenda kumusha kwake achipedza 1 week akanga achitorondedzera isu nezvekuti ndo zvekuitika kwandiriko nemurume wangu ndobva tafona kuti iwe chinoda nyaya yavo vaitaura zvechokwadi mwana wedu musikana ari kuti waizvitaura kwaari nemameseji mumafoni ari maatiratidze kutaura uro. Saka zvakanaka mukwasha akachiuya kuno tifambire uroyi hwawakabata pamwana wedu tiri tese akatipindura uyu chinoda kuti imi mifamba ikoko zvamune mabata motiudza ndikati isusu hatikwanisi kufamba iwe usipo nokuti ndo wakatanga kubata uroyi uya kunewo tifambe pamwe chete akaramba kusvikira akufona achifonera mudzimai wake kuti dzoka kunokumba kusvikira mwana wake ari mugrade 7 akunzi fona kuti maidzoka ifonera gogo kuti mai vakaramba varipo taakuuyawo ndobva tataura nababa baba vakati ayo zvakanaka mwanangu kumba kwako kwarudedzwa nemurume wako dzokera ndobva adzokera kudaro vakatogaragara mazuva mameseji akatanga futi kusimuka chinoda achiisira mukadzi wake kusvikira mwana wangu mumvana aisira hanzvadzi yake iri kuharare kusvikira hanzvadzi iri kuharare yati baba namai makagara mukuziva kuti nyaya dziya dzeuroyi hwemwana waikuti dzasimuka kuna chinoda ane meseji dzaandiisira tete dzine mazuva mairi dzateswa mufoni. Saka todii baba vakatiwo zvakadii mai mwana watingosumudzira nyaya yakanga yasarira pekuti ngatifambe takadaro kuti tikati mukwasha zvawasumudza mameseji kuti uchidaro inyaya iri kuzivikanwa chero nababa namai haisina haina kuvanzika chiuya kuno kana tichifamba tifambe akati handiuyi ikoko imi huyai kuno tisangane mafusara ndosvondo yamurungu achiti musi wesvondo takanga tiri mafusara tasvika pamusika pasape takaumira isikobve tinosvika na 5 o'clock iye akazoya netime dzake dzonge 11:10 achiti ndandi kubasa hatina chatakamuchora takagara ipapo naye nemwana wangu mukomana atosara nekutoya mari yebhasi kuuya kuno nekuti kukwidza uyu neni nababa naiye takundikana patakauya kuti ipapo takatozvikwidza bhazi takapinda bhazi kani pay forward mukwasha azosvika nemukadzi wake wevari 2 takataka kumuudza kuti isu patauya panapa hatina kubhadhara mari yebhasi akati tinokupai mari yebhasi ndobva ati nini mari isakatachadzwa $15 tiri makatoita $5 mumwana achibva ataura kuti ndine $10 muoma mangu naina baba handina kana mari asi zvoneta tikabhadhara $10 imi motizadzisawo zveshuwa ndakazadzisa $5 yachiyo iye ndiye akazototiperekedza kubva kuno parusape kutotidzosera kumba razuva rwera achinotitsveta ini nababa zvakadaro tiri marusape umu nyaya yacho takagarira pamusika takashaya kuteitoaura sei papublic pane vanhu takatora ngoho takanyarara mukwasha akaya achiti ndangoya kuti tifamba ndobva baba neni tamuti nehanzvadzi yeuyu hatitangi nokufamba nekuti sisi makatanga nyaya dzenyu hatina kumbogara pasi hakuna nyaya dzinotaurwa nefoni dzakadzama kudai wakaramba kuuya asina dambudziko rine mwana wangu rekushungurudzika neuroyi zvatipa kuti tichikwira tiuye kuno kwauri iwe saka tasangana munhu marusape tochidii achibva ati kuti tinde pamuprofita ndiye mukwasha ezvidhorobha iye wacho hanzi anonzi michael ina handiizi zvinongwasape kuti tine pamuprofita antiwandirwa basa kuti zuva rinomira hazvikwanisiki kuti tinoshandirwa saka toita sei tinotobvunza iwe ndowakabata uroyi akati kunonzi kwachifi makondo ina handikuzivi kuno kwamako makondo
akatodemba kuti deranga isiri sandi nokuti akauya sandi tingaita toenda tanokuratidza ikoko kunoitwa zvese kupinza nyaya mudare nekuresearch nezinati tikati kana zvakadaro zvakanaka tingaita toenda iko zvikanzi manje chii isandi ini ndaitiwa nerwendo rwangu rwandakabva ndakaronga kuti katapedza zvokuda mukuwasha marusape matamuteera maati tiuya ikoko ini nababa ndopfuurira nerwendo zvisina gakava nekuti ndadanda kwarari kwakuine dambudziko roko raanoziva chinoda mukuwasha wangu mwana wangu akatsika munhu nekombi nyaya yacho iri kumapurisa tiri kugadzira kuripirana vakafirwa nemwana pamwe chete nesu ndo nyaya yandaida kufambira ini ndatumwa nababa nokuti pakatambukira dambudziko iri ndini ndakanga ndichienda ikoko baba vakati chiinda ine mari yatakatakurira nevanhuvo saka ndakaona senzira pfupi yekuti iyai ndakunosiya vana babao ndakadzokera futi mota ndikadzoka naye zvamunhu vaifana ngofamba nemwana wacho mutapendana ndikufambire mwana mutape asi andamboshanya pamba pemukuvashongu kunze kuita nzira pfupiso ndine rwendo rwokuti ndorara nokuma ndichienda ndakadzoka navo kumba kwake kumacheki iri pfupiso yekuti asina mari yebhazi ndakasunga mari 300 tiri kudikwa kuona baba vane mwana akatsikwa nemota ndanovata kumba kwake kudaro patakaparadzana tichiendawo baba vakanga vati saka todii nenyaya yekufamba chinoda akati kuti tifambe hazvikwanisiki nekuti kwamambo patatopangana panapa tikabvumirana kuti tiende kunodikwa mari yedare $60 kumamari ndiye akaitawo handizvizivi izvozvo saka izvo baba handina mari takazvibvunza nababa takumba kuti mwana uyu ari kutiko ngandimbomuteedzera iye ndiye ari kuti uyu muroi ndiye kuti ada kubhadharira uyu mari yedare zvisinei zvakanaka nekuti mhuri yake mukadzi wake ngatipiwe mukana wekutsvaga mari akati mari tazoiwana hameno pamberi apa ndokubva indanovata kumba kwake ndichida kumachenda kwarari makusenseni acho uyu akamuka chinoda sindikugadzira zvokuenda kubasa mwana wangu akasara aromba nei inchitogadzira zvokuda kupfuura kuenda harari zvadaro baba kwavakasara vari kumba hameno mafungira avakaita vakazofonera mwana wangu mukomana ari kuharare kuti itimai vako ngavadzoke vakaenda pafoni yepanext door kunokumbira kuti mfone wangu hamuna mari sireva mwana wangu please po muti mai ngavachidzoka kuno kana zvichikwanisika namai chinoda vacho vachiuya pane zvandafunga nokuti nyaya yareba nguva mari ndaitsvaga ndaiwana $60 yanzi nemukuwasha ndiri kuishaya yekuti nyaya ende kudare pamwe zvingatizorodze ndokubva inini ndati awo zvakanaka handina gakava nazvo chinoda abuda makusenseniwa adzoka hameno zvavanga ataurana nemukadzi wake makuseniwa akabva ati mhai ndikati we zvikanzi pane zvaachida kutaura kuna maijuni ndikati ndezvei zvikanzi vangoti pane zvandoda kutaura ndavati ndezvei hanzi vati ndichataura mai vaenda nokuti vaiziva kuti ndiri kupfuura ndine rwendo rwangu ndobva ndati munogozoti pane zvimwe zvo zvinoda kutaurwa sei chitaura tinzwe zvawangu waida kutaura maijuli akatanga kuti inini mai pane zvinondishungurudza zvakawandisa kunyanya baba ajuli kundipandukira kwavaita payapaya nezuro baba ndakatadza kundipaudza zvimwe zvinhu pamwe pamwe upenyu hwangu ari kundimbunyikidza ari kutaura achiudza ini mai vake murume wake ari ndezvei ezvinongazvitaura akandogona kuzvishayirwa mindi nokuti handizini baba wako murume wacho akafodzedzwa kuti regai vataura vataura akati ndine mudzi dzangu dzandakapuwa dzemasungiro kuvana vangu vaviri ndakava ndati isi zvatinogara muno macheka hapana kukuchengetera zviri nani dzende hadzo kumusha kwangu inini kwaakazvagwa kwedu dzonochengetwa ikoko nehanzvadzi dzangu tichiona kuti dziri kukura sei murume akati mbudzi dzonga dzindi dzinochengetwa hameno kune pleti yavo yavanogenda yekurira saka mbudzi idzodzo dei dzakazosvika pakufa vana vacho iye achitorondedzera izvo murume wacho akatoti uri kutaura zvevana vega vamwe mai vacho kuti vakatofa kwatosara mbudzi kwani akati makadii kundiudza kuti mbudzi yacho yakafa vakutaudzana imomo ane gumbeze rangu raakatora izvo ani mangu aitaura zvanatsika mutanda vanatsika mutanda yavo vakasvika hanzi pekuti uyo tiri kuda jira repamubhedha raunofuga iwewe nemukadzi wako rinotonhuwa vanhu ndo matauriro avaita indirimo nyaya dzavo ndo ratinoda ndobva uya atora gumbeze rake mukutora muyati ndakatenga nemari yangu yemafundisa dungu yevana vakaro murume wacho akati ae chokwadi ndakati ndicharidzora saka nyaya dzacho mambo we dzakawanda ini handiti kukwira nekudzika mubvunze kuti ambu yako akamboyera kuti ndaya kuzoshanya pamba pako rimwe zuva ipapa patakatoenda takandorina baba tichifambira kuti nyaya yekutsika kumwana kusvikira baba vazoti imi ndiri mune mukana mune hama dziripo dzokuti mukaenda munokwanisa kunorara ini semukuwasha kuna hanzvadzi dzangu dziripo kuzongoramba ndoti pambu yazvinonetsa nyaya zvataiona ndo painogumira yatotaurwa neuremu hwayo tanzwa painosvika chifambai mai muchitakuenda ndingangoti mupfupi zvimwe zvacho ndatosiya saka pekuti no zvanzikwa touya kune Jessica iyo unobvuma here kuti murume ane barika
mambo handizivi kuti murume wangu ndakatozoziva kune mameseji ainditaurira ini kuti ndikudya vana vemukadzi wake. Murume anoti makatora namese muri watatu naye murume mukaenda handichero iko kwamaikoro kwandinoenda kuchechi kwangu maikoro haana kumbonditaurira nyaya yekuti ndiri muroyo. Hamuna here dare ramakaita imimi mainini nemurume wenyu namaikoro? Saka murume wenyu ari unoifungira? Ivo ndo vaitongofamba vachiti vanondibata kumaprofita, asi kwandakaenda kwamaikoro kwacho handina kumbotaurirwa nyaya dzekuti ndiri muroyo. Kojira ramakazonatsika mutandaunza iri ramunofuka mugare mese namainini zvataurwa namai wenyu jira randakanzina tsika mutandaunza iti ratinofuka panga pauya pachitongotaurwa nheno nyaya dzemusha wavo dzepachinoda dzaitaurwa, asi zvakazobudikidza zvichinzi panodikwa jira raunofuga nemukadzi wako rinde hanheno zvaida kunopiswawo. Hangu handizivi kuti zvii, asi jira racho ndakanga ndaritenga nemari yangu yemapfudza dumu. Handiziviwa dzadziri nyaya dzemusha wavo pachinoda. Inini chero vakanga varipo, ini handina kutomboziva kuti varipo nekuti vanhu mamungori nevanhu vemusha vakangowanda wanda. Mukagara mese? Kugara tese ini mainini handivazivi, handisati ndatombovaziva kuva. Toda ndaida kukusumai. Nyaya yekusuma yakaitika ndeyekuti inini pakanga paine munin'ina wangu nambuya wangu nemukoma wemurume wangu nemukadzi wake. Patakaenda vachida kuti vanotiratidza mombe yacho, ini handisi ndakatomboramba mombe yakatorambwa nevamwe vakanga varipo, vakati mombe yauri kuda kushuma nayo mukadzi haiite, inorwara, wadiwa tsvagawo mombe yakanaka, wafambisa nyaya dzako dzakanaka. Hapana kuzombosumwa kwakaitika ipapo, nechikonzero chekuti chakatarisa kuti kusumwa kuitike inyaya yekuti mombe yakarambwa nevamwe vandakanga ndaenda navo. handisi ndakatomboramba mombe iyoyo, asi vakanga varipo vachiona chimiro chemombe vakati mombe haiite, mombe inorwara iyi, ita nyaya dzako dzishamisa zvakanaka. Munoona mombe yakarambwa naumwe makaenda nayo yange iri ichipo mombe ndo yanzi nemurume wangu arikuda kundisuma kuti ane umwe mukadzi. Wamuti hamuzivi? Inini handimuzivi mukadzi wangu iyeye, ndakatozoziva kuti ane umwe mukadzi maringe nemameseji aitaura. Chakatanga chii mameseji nekusuma? Mameseji ainditaura kuti ndiri kudya vana vemukadzi wake. Kusuma kwakazenge kwakuda kuuya mumashure memameseji akanga anditaurira. Mambo sematsanangura zvatoitwa zvatomirira kuti zviende kuseri pechuo ndokuti zvoperera zvimwe tinonzwa kwakungosekena chiundo chake watosanganiswa vanhu avo ezwa kuita makwikwi ekuti ari kudhonzera uya kudhonzera saka wasanganiswa kwamambo vawachienda pamwe chete kuseri pechuo. Una chiremba tinoda panzvimurapirwe zvinodiwa ndinopere panze munoperekedzwa nakomana uri panzako tichienda kuna chiremba dendera. Chiremba atanga kubata dare rekuti na baba avo kanzi nai baba mushamenyu nokuita matare zvikanzi nokuita zvechechi ukanzi ita zvechechi asikaoni mutuko uyo unofanira kuita chiwanzo chako chekuti musha udzikame nokuti ndaona zvadzikama zvakanaka munhu kubva musiya ndobva waenda kuna mainini ukati iwewe murume wako aripi vanongedzwa ndewavo zvikanzi kopanapa auya akakumirira ndiani nekuti ndaona panapa ndine matara anofanira kupatsanuri paine vanenge vakakumiririra ndisisiwa ndinezwa kuti ndine zvikanzi chitaurirai baba chimbobva imene mutaurire baba muwafonere kuti ndine dare rada kupatsanura waupe mvumo wekupatsanura wapuwa mukana wekuti wafonera nebaba. Baba wacho wabvuma kuti no matare endere mberi. Tadzokera kumatare ndo mangomusha mababa avo mune ngozi irimo rine kamuranda karimo kanosumudzawo mhepo wekuti karinozotadzisa imba yemwana kuti igare zvakanaka. Iwo zvakare futi akanzi iwewe ndikuona kutorwara kai vakati ndikurwara tukanzi baba gadzisai matare aya matare enyu musha kuite zvakanaka. Kuna maininiwo zvikanzi mainini mimi ndikuona kumhepo mune mhepo yamuinayo ndo yekuita kuti mimba dzamukubata idzi dzipese dzitadze kubatika.
iwo azobvunza mubvunzo kuti kose zvazotangira ndakuimba iyi nekuti inini patezvamutori mwana wandinawo wandakaita serious kanzi noinga kusina kugutsikana nemataramo munogona kuenda kuno asiwo kana muchida kuti zvechokwadi muzive kuti izvozvo gadzirisai nyaya yemhepo iyi iterame muone kuti mwana mumubate murume akakomedzwa zvakare kuti wewe ita chiwano chako chekubvisa mombe waida kubvisa nemweya unoda mainini maiguru wagutsikana kuti zvechokwadi wasuma pachiwano saka tachabvisa iri mari 400 baba wakanzi mimi gadzisai mushamenyi mugadzirisa akatobvunza kuti ndiani vanogara muzasi mechikomo wanzi ndinowaziva zvikanzi ko nyaya yakambotaika njere mushamenyi ndiyani wangobvuma zvekwadi munhu yakambotaika njere zvikanzi namugadzise matare emusha saka matarawo akugadziriswa kuti mainini vachagadzirisawo ikwawo maiguru vachigadzirisa ikwawo chiriwa kuzvadudzirwa kuti maiguru panyaya yekufundidzirwa nzi ndiwo vari kutaura kuti nyika idzipi hapana kunongedzokusindara pane zvandawedzera ino zvandasirira wandaenda nauseri kuchuti zvamunoona zvakakosha zviende pamberi pedare magutsikana here sakati ati anoda kudini chiremba ati anoda kuita sei chiremba vati muri kwamainini vanenge vachigadzirisa zvikunetsa pana mainini muri vanouya vachigadzirisa zvikunetsa pana maiguru zvinhu izvozvo zviri kuita klasi imhepo dziri kuita klasi to dziri kuvhiringa zvese hamudzioni asi ndiri kudziona zvakati anokwanisa kutibata here dare ndo ongo ndataura here munhu kuti anoda chii kuti aite matara acho takundikana kuzobvunza ipapo tatozosifunga taakuno kuti padodiwa chi tutibvunze takangana oita pabarika vakadzi vanokuita kuti uwenge uyo achikuita kuti uwenge uyo at the end of the day iwewe ndo unotenderera musoro saka iripo imimi mapako inyati washonga ishawa wachihera chiripo murume wenyu ndo zvaakatoita kuti aane madzimai mairi chiacceptai kuti ndo zvaapo kuti tione kuti nekukura kwenyu maani wakwasha maakurambana maakudii hazvisi zviro zvinowaka musha wenyu asi kutoti murume wenyu atoone chiri madzimai mairi ndo zvakatoita kuti zvaapo chizvitambirai moenda iwewo undoita chiwani kuti unobvisa mombe handipi hanzi mazobvumirana mari handipi kuti mari 400 but chiwani chedu chenenge chida kuti mombe yakanaka inobereka inoita zvibereko yavanotora voendesa pavanoda kuti kana ichiitira zvibereko iri kufamba ikoko izvizikanwa kuti ndezvani ndezvavo kana kuti chii kana wapa mari yacho yavaaccepta ivo vanotsvaga mombe yavanoda nemutengo tsiru tsiru ndo rinonyanyodii rinopuhwa pakadarizvo so that riite zvibereko wachiona kuti aiwa ndakaripirwa murume wangu kutaika kwaakaita iwo gumo pawairi iwawo oregera kuramba nekuti unenge uruzvigokera maproblems nemari dzavari kuita unozoona kuti haudzienjoy saka
Mweni mwari kupi? Nokona. Mwari kupi mweni? Uyai pamberi toni. Munoritambira sei maini? Havana chakaipa. Munoda kugara zvakanaka nemurume wenyu. Mai guru muchivarespekta samai guru, muregera kufungirana. Dare rino harina kuona ane mushonga pakati penyu muri wairi. Zvichireva kuti makachena. Mapostori anoenda anokunyengerai kuti atore mari. Atora mari sekutaura kwawakaita iwewe uchiti makaenda kumapostori, mapostori akakutaura kuti mukadzi wako ari kunyangadza. Saka iwewe ndiwo wakaendako, tinoda kuti tikuripise kuti uwabhadhare mai guru kuti ndakakanganisa. Ende zvemapostori akati anoda kuti atiparadzanise. Ende ndozvega mapostori kuti anotsvaga paanokunyonganisai so that munge muchibvisa mari. Saka dare anova kuti aripire chii kuna mai guru, kushungurudza mai guru achivati ari kusvodza nekuti hatingamuendesa asina kuripa. Kamambo zvakadare pamutemo zvakafanana nenyaya yaadaira yekunge vanofanira kundobvisa mombe pamai guru kuti atende kuti kwane umwe. Saka zvaifanirwa kunge dai zvisiri izvo zvainge achikupa iri mombe futi. Asi zvakadaro vakaita mbudzi 3 zvine maitiro. Mombe anokuti mbudzi iyo haangaidiwa. Ndikusekonda kuti mombe yakanaka. iri mombe bvozvasvitsa pakusimudza wakatezvara futi pakatarwa nemuromo wokutaura muromo wakaipa panambo adobhadhara iri mombe musekunda wezvimombe kuti mukadzi mukuru wamushungurudza kuti anongouya zvinhu zviri zvingamupinyizo mumamisha. Saka ndinoona kuti mombe futi iri right. unodzipa nunyarara uze zvimwe mafonini kunzo mwana munobuda muedzi unonomudaro right. Dare riri kuona iro kuti unondobvisa futi imwe mombe kana iri mari 400 zvakare zvato vanoda. Munoda mari, munoda mairi mari munoda mombe, munoda chii? Matsiro aya anoripira nematsiro anobereka kuti vazoone zvibereko zvavo. Ndikatinzi kuti vanoda mahamba mambo manje muchitaura kuti munoda iri mari here, asi mambo anotaura kuti kazhinji noda kuripira iri mombe ari matsiro anototanga kubereka. Matsiro mairi akanaka aunoatambidza kuti matsiro enyu aya, so that wanoona mafruits acho ekuti vana vachikura kunoita kwamainini mombewo dzichibereka kwamai guru, nekuti ivo vakaguma kubereka vachabereka, asi vanenge vakuberekerwa nemombe dzavo dzinenge dzichibereka uku kuchibereka uku dzichibereka achidii muchienda mberi handiti. Saka ndo zvaunoita, unondozviita rini zvematsiro zvinoda kuti uite nekukurumidza nekuti wato pakati pebarika. Seta pamusoro mambo ndisati ndauya mudare muno
tezoramba wakauya kumba handine imwe promise yandine yemuna September zvaita zvese kutadza kufamba zvakanaka kwaitika wakabva wauya kureva pfuma yavo yemombe nhatu dzakasara saka ndakavati muna September saka ndakutokumbirawo kwamuri imweni kuti idzi dzataura kuti mbiri idzi sinzi ndandakapromisa chitezvara ndenge ndakuti chovha kumberi kana kuti ndotanga iwe pedzaka nezvinhu zviperi izvi pedza zvinhu zviperi izvi wouziva kuti wadii wagara mushe wokuburitsa dziri 5 woziva kuti zvako zvadii zvaringana ndise muna Oktoba saka woita Oktoba September Oktoba ndongodziburitsa dziri 5 muna Oktoba. Okay, manzwa akatezvara hanzi mokoya muna Oktoba date ripi tivataziye nekuti pamambo tinobva tiine madhesi tongoti 30 Oktoba. Okay, kana asununguka anozokudaidzai earlier but musi anosungirwa kuti aite 30 kana asina kuzviita izvozvo moya kudare tobva taenda tondotora chipamaipo ende unenge wakuzobvisa mombe yamambo yekufamba kuvakomana dzinenge dzakubuda dzakawanda hatiri kudaro ende unogadzirisa chiwanhu chako zviro zvifambe negwara maiguru akubvuma kuti aiwa wakadii vanotambira mombe ipapo. Kazhinji matare aya pachiwanhu chedu musi waunobvisa kuti izvi ndo zvenyu ndo musi wavanotambira kuti baba murume wangu ane mukadzi. Saka urupaona kuti uri kuzviremedza ini ndaitoti waitoti paholiday panapa nekuti mombe unadzo kangu ramairi ngaritopedze kuti wazive kuti ndirechi nemukadzi. Noti Oktoba wakutaura zvapapa Oktoba yese asi iri kuti waaccepte kuti waane mukadzi wanosvika Oktoba wasati waaccepta nekuti hausati wawapa urupaona pane dare racho pamusoro yemambo ndikubvumirana ndezvamuri kutaura. Dambudziko rangu nderekuti zvinhu zviri kuti tikati taurei ichi zvekupanana mombe iyoyi tikati taurei ichi inochinja ndinotenda kuti zvataurika mudare menyu mambo handifungi kuti pane chichachinja saka ndakukumbirawo ndichije date rekushuma mukadzi ndochirisa mwedzi wati kupinda muna September rababa doisa muna Oktoba remudzima wako tipe date hatiti September kusa 25 remudzimai baba Oktoba perapa 30. Okay, saka tanzwisisana ngana ndine chikumbiro zvakati ameno pamusoro isangano ndine chekutaurawo pari kutohukwa handisi kunyanya kuramba pane zvaari kutaura asi paari kutaura hake pekuti ruva rangu ngarizouya muna Oktoba handizvo zvandatakarangana ndo zvaakakumbira through mambo tati timbopedze iro remusha wake September na Oktoba mwedzi umwe chete chaiwo hazvimbotori nguva kuti apedze ambogadzirise nemwana iri zviri kupisa izvi imongomira mwedzi umwe chete mukwasha wanyari kukumbira asi ndaane rimwe shoko pamukwasha wangu ndomurisisa kudare muriko muchinzwa ndine mari dzandakashandisa dzekuisa kudare ndizvozvo nekufamba kubva mumbanjira kuno ndizvozvo mari idzuzwa dzinoneka sei. Taurai makosi taura makosi ako edare anobvumirira makosi mudare tiri mudare
taura makosi Juska, anditaura makosi enyu mari dzamakapedzera mudare rineri chete. Habisa mari? Sikiste idari yakabatirwa nababa. Neteni yacho idari yakabatirwa nababa. Koya yekuseri kwechuru pataimba. 60 baba wabhadhara 30. Ndisingazivi kuti inenge ikusaidwa chinorai kana koya patakabva kumachiri ndapumba pakashanda 12 years. Transport koya musi wakadedzwa nababa Marusapi vakisanga saka 112 koya yanhasi yatabva kumba oya nhasi yemabhazi hamuna kuuya nababa nemobhari aiwa ini ndandibva kumba kunana baba saka imari $12 zvakare aiwa tiri free yaita $15 muya chete kunokwasara right iyo hatichaeki nekuti vana baba muivini patiwanhu chedu tinofamba tichindobvunzira mapfuma ikodzero yekutoona kuti wadii wafambawo hatichaiisiyo saka tinoti iwewe semukwasha chibvisa $100 kupawana tezvara wako yetransport tabvisa taisa inokodzera iyi makare saka chibva washaina kauvongoidurisa kuti ndozvinoitwa ndamudzikisi woshaina chibva washaina unzadaiyo tibva tangowambe paid unza 40 toti balance 60 ingajerimurya ingakutotora paunotora watsvaga washainese mukwasha Unakona mdishi. Madzimai ako ese warwaire unoda kuti ahure here ari mumba mako usingamusevhisi handiti saka chindoita mukono wabarika rako woenda nevamadzimai vako tisingakwazisa ndimainini namai tikakumalizineimomba isati yaozvishuwa zvakataurawo kuti anozviziva kuti ndosaka tikasika kuaccept Kamera yangu ndazoona trade ndakanga naenda biseni. Balance event. Wacho wakambidza wasaina wakwaji 330 mangwani balance event inoibisa ri 25 mwedzi uno balance yenyu inouya right. Saka mainini havanga hwarari kana mai guru kusvika musaono dei unowanika kuti ndando zvapo. Saka zviri kwauri kukasika kuti nyaya dzako dzidi dzifamba. Tosimukai mutende, ngatisimukei next.